Comrade Robert Mugabe vari painterview vapedza basa ravo rekugara pachigaro sapresident. Pane malast days avo, malast interviews avakaitwa, kana ndisingakanganise, and you know zvavakataura. Comrade Robert Mugabe vakataura vachiti Emmerson Mnangagwa munhu asingaregerere, zvekuti nyange ukamutsika pamusoro pebhutsu yake, even ukamuti sorry, wedhi raasinganzwe nderekuti sorry. Emmerson Mnangagwa, izvozvo zvaizikanwa naComrade Robert Mugabe, anova ndiye mumwe munhu aiziva Emmerson Mnangagwa kupfuura vanhu vese, right? Unoona ana Comrade Bombshell nesugeza ava nevamwe vese ava kuti zvizosvikira pakuzoti aMugabe vazive kuti ndo chimiro kana kuti character ine munhu wavo. Information yezvavakanga vachiona nezvavakanga vachiudzwa, imwe yaitobva mukuinvestigatwa kwaiitwa murume iyo anonzi Emmerson Mnangagwa neintelligence yemuZanu PF asati atova president iyeyu Mnangagwa wacho. Zvareva kuti munguva yapresident Robert Mugabe, nekuda kwemacharacters evanhu vaakanga achitarisa kuti vaigona kuzomusuccessor, including iyeyu Emmerson Mnangagwa, akanga atopedzwa naye kare kutoti haazi munhu ane character yakanaka. That is why vaida kumusunga zvese zvenhingirikini zveoperation restore legacy zviya zvisati zvaitwa muna 2017, handi tinopanzwisisa. But inyaya yekungoti zvazvo nekuda kwemafactions emuZanu PF zvakakonzeresa kuti vamwe vatadze kunyatsonzwisisa, nevamwe vakanga vasina information yakanyatsokwana pamusoro pevanhu vakaita sana ED nevamwe vakanga vakakomberedza president vaitarisira kuti vanozogona kusuccessa president. Handi tiri kupaona. Plus ED akatora advantage yekuenda kuhondo, saka akanga ari pamwe chete nevanhu vamwe vakarwa hondo zvakafanana na VP vauri kuonavo. That's why ana VP vakati ko isusu tinogozoti nyange pakaitwa succession ya Robert Mugabe iitwe nemumwe munhu, kana kuti wechidi kana kuti munhu akadidi kana kuti anobva samwe, isusu wacho tambopera here pakati pedu apa? Ko agodzingireiko mumwe ari padhuze naye watakaenda naye tese kuhondo, watinoziva kuti tinonyanya kuzivana zviri pedyo nepedyo? Saka ndidzo nharo dzakaitwa naVP vaya, handi tiri kupaona, vachiitira vamwe kuti aiwa president havangadaroka kuti isusu tese tinopera tichibuda mumapati tichita sei. Havana kuziva kuti aiwa yakanga iri nyaya yekuti iyeyu Mnangagwa uyu akanga atoonekwa kutoti no, ndiye munhu anga achifanirwa kuti asuccesse president Robert Mugabe, but nekuda kwekuti at last vakazozviona kuti no, munhu uyu haana kunaka. That's why vakanga vada kuseenzesa brain, vakati no, regedza ndigare ndamuita sei, ndatomubatira mhosva dzake asungwe, kuitira kuti vamwe vasare vachinyatsoziva kuti no, uyu haachaqualify kuti akwanise kudi kusuccessa president. So then toona kuti tinotaurirana sei nevamwe vanenge vasara vanenge vari pachena. Saka panhu ipapapo ndo pakarasika VP Chiwenga, vakatadza kupanzwisisa, handiti mapaona. So then vakazoita advantage yekuti vakanga vachitungamirira masoja, handitika, ndokubva vaseenzesa masoja nesimba remasoja, handiti muri kupaona, sekuti vakanga vari general, handiti vachimiririra kudzosa Emmerson Mnangagwa. But ukazvitarisisa iwewo Kuliant, you can find out kuti ana ageza vese ava nevamwe wakatombonzwa vageza vachitotaura vachitoti takatombogara pasi tichitotaura na iyeyu Chiwenga uyu pamusoro paEmmerson Mnangagwa, nevamwe anonzi Comrade Hani zviya vari ukoko vari overseas vari kuUK vaitaura vachitaura vatori palive na DJ Holly, vakanga vachitotaura vachitoti zveshuwa inini Chiwenga ndakatombomubvunza ndikati ko iwewe ko ED ko akurasika papi? Handiti muri kupaona manje. Saka munhu anonzi chete munhu akaoma musoro zvakakonzeresa kuti uyu murume anonzi ED apinde pachigaro ndi aChiwenga. And vakanga vaine advantage
yekuti ndo vakanga vakabata muscle, handitika, ndo vakanga vakabata muscle yechinhu chese, vakanga vakabata masoja. Handiti muri kupaona manje, ndo disadvantage yakaita vamwe, asi vamwe vakanga vachiziva kuti murume uyu anonzi ED akamira sei, including comrade Bombshell Runezugeza. Saka ipapapo ndangoti ndingopataura chete, imimi zvakwamuri kuti mujaje mega, kuti munzwisise, kana kuti zvetwitiyo yamuri kuverenga ndizvo zvamuri kuverenga, handisi kuzviramba, handitika, but zvakwamuri kuti mega mujaje kuti comrade Bombshell Runezugeza vanogona here, kana kuti ndiwe here vakatonyora, uye vairevei pavainyora izvo, nekuti munhu anogona kunyora zvaanonyora, imimi mozoda kuzviinterpreta nepamwe pamunenge musinganzwisise. Saka zviruda vanhu vakachenjera. Handidi kuisa munhu mazwi mumuromo, handidi kutungamirira vanhu kuti izvi zvinorevei. Muri vanhu vakadzidza, muri vanhu vakachenjera stereki, vana veZimbabwe. Zviri kwamuri mega kuti muzive kuti sei kana varivo vageza vanyora nhingirikini statement iro patweet handle yavo, vari kuedza kureva kuti kudii. Hapana here zvimwe zvinhu zvavari kuedza kureva pane zvimwe zviri kurehwa nevamwe vari kufanira komenta, nevari kutuka vamwe vachipopota. Handiti muri kuzvinzwa. Ipapapo ndatopedza. Ndo zvazviri vana veZimbabwe. Ndangoti ndingotaura zvangu zvishoma izvozvi pamusoro penyaya iyoyo. Munyika medu mune vanhu vakaoma. Vana veZimbabwe tiri vanhu vakaoma. Tinoda kunyebedzera kuchenjera, asi kuchenjera kwedu kune uzungairwa hwakanyanya. Kutaura chokwadi, tine uzungairwa humwe hwekupedzesera. Izvozvi tiri kuita basa rekuda kupopota tichinyeba, tichiti hanzi vageza vakasungisa munhu. Musakurumidze kumhanya kutaura mazwi enyu ayo, munozogona here withdraw kana mukange makuzoziva chokwadi. Mirai kutaura nyaya yekuti vageza vakasungisa vanhu. Inini panapa ndikasungwa, inini ndinenge ndisina kusungiswa navageza. Ndinenge ndasungirwa kuda kuzvisunungura munyika. Ndinenge ndakangofanana nevanhu vakafa munguva yehondo. Havana kufira nyaya yavaMugabe kuti vatonge. Vanhu vakafa muhondo vakafa muhondo nekuda kwokuti vakanga vachifira nyaya yekuda kuzvisunungura. Handitika, vairwira rusununguko. Tese tiri murevolution umu. Tese takanga tichitaura nanhasi tiri kutaura nyaya yekuda kurwira rusununguko. Saka ndikasungwa kana ndikawana zvinhu zvandiwana panapa, haizi nyaya yavageza. Aiwa kwete. Inini ndakapinda murevolution nekuda, nekuti ndakanga ndichiona sekuti revolution, nekuti ndiri kuona sekuti revolution inogona kutondibatsira. Kana ndikawana vamwe vanondibatsira vaine simba, vasingadzokere kumashure semafungira andiri kuita kana kuti semaitiro andiri kuita inini, rwendo rwacho tinorwisika zvakanaka rwerevolution. Asi hatigone kurwusvika kana tikaita vamwe vanoregerera vamwe, zvinokonzeresa kuti paitike zvinhu zvakafanana naizvozvi. Saka pakanga paitika zvinhu zvakafanana naizvozvi, tinofanirwa kuti tiblame kuregererana, kwete kuti tiblame munhu, nekuti revolution yakanzi inofanirwa kunge iri yemunhu wese. Munhu wese anenge ari comrade, anenge ari commander, anenge ari leader, anenge ari mutungamiriri, anenge achizvirwira, achirwira remangwana rake, remangwana remhuri yake, remangwana renyika yake. Ndo chimiro cherevolution. Handiti muri kupanzwa. It's only an idea yakauya nemawo veterans yekuti vanhu vanga vachifanira kuti vaite revolution. Asi isusu chete sevana veZimbabwe takafeila kuita revolution yakataurwa. Zvakataurwa pamusoro perevolution tikazvinzwisisa, takazvinzwisisa, asi takafeila kuti tiacte zvakataurwa zvacho kana kuti tipractice zvakataurwa zvacho. Ndo kubva tagadzira revolution yedu yatinofungidzira isusu, iri kuzokonzeresa kuti tive nemaresults atiinawo nhasi ekuti tinosvikira pakusungirwa vamwe vedu, tobva taenda kunopa mhosva kune vanhu vakauya neidea. Mawo veterans akangouya neidea chete, haana kuuya nechimwe chinhu. Haana munhu waakambo tingati kana kuti tinogona kuvapa mhosva, kwete, havana kudaro. Izvozvi kana kubvunza nyoka yemabhunu, kune mimi muri kutaura nezvanyoka yemabhunu, anogona kutokutaurirai kuti musati vageza vakandisungisa, kwete, vageza havana kusungisa nyoka yemabhunu. Handitika, handizive zvangu dzimwe hama kana dziridzo dziri kutaura takasungiswa navageza. Inini hangu handina simba
nekuti ndo mafungiro atinenge tichiita, nekuti vana veZimbabwe vazhinji mukupinda kwatakaita murevolution, inini handisi kunyatsonzwisisa kuti takanga tichinzwisisa here patakanga tichitaura pepe takawanda tichigadzira magroups tichigadzira kuti takanga tichinyatsonzwisisa here chinangwa cherevolution. Inini ndinotaura panyaya yekuti paripo pepe pandakambotaura ndichiti mimwe mibvunzo yandakanga ndichibvunzwa nevanhu yaitondiratidza kutoti revolution iyi chero tikataura zvakaita sei, manzwiro ari kuita vanhu ari kusiyana nemataurirwo ari kuitwa revolution. Vanhu vari kunzwa nemamwe manzwiro, revolution ichitaurwa nemamwe mataurirwo, iri kuintroducwa revolution zviri pachena, asi vanhu manzwiro avari kuzviita ari kuratidza kuti hazvisi kunyatsokusvika zvakanaka, kana kuti otherwise kune mamwe mazwi avasingade kuteerera, vanoda kuteerera mamwe mazwi. Handiti munopaona, ndo nyaya iri kunetsa. Revolution haisati yane mutungamiriri. Revolution inyaya yekurwira kusununguka, ihondo. Revolution is a war. It's sort of a liberation war yatinenge tichitoita isusu. Handitika inzira yekurwa hondo yekuzvisunungura, that is revolution. Handiti kana tazvisunungura isusu then tozotsvaga mutungamiriri watinoda, nekuti mimi mukati revolution ndeyavageza ndiye mutungamiriri werevolution. Saka muri kuedza here kureva kuti dai kwanga kuri kuti revolution yakabudirira, vageza ndo vanga vachifanirwa kuti vazopinda pachigaro chekuva president wenyu? Ndinoda kuti vanhu muye panapa muchindipindura, nekuti muri kuti ndo vakasungisa vanhu. Simple. Tinoda zvinhu zvine common sense kana tichitaura, nekuti tese takaenda kuchikoro and tese tine understanding iri clear zvakanyanyisisa zvokuti hapana munhu ari kubirirwa apa. Anti muri kuzviona. Saka toda kuti tinyatsokunzwanana. Pane vanhu vari kutaura zvavari kutaura, handiti muri kupanzwa. Hapana munhu ari kunzi akasungisa munhu, vanhu vachasungwa. Izvozvi zvanditi muri kuona Job Scaler akasungwa. Inini panapa nhasi ndinogona kutomuka ndakasungwa. Ndoda kuti ndikudzei kutaura chokwadi, handiti mazvinzwa. Client uyu naDJ Holly munozviziva imimi kuti last week apa vanhu takanga takabatirana mumaoko, vakomana ava vachitaurwa nezvavo achinzi vari kutsvagwa chaizvo. DJ Holly izvozvizvi munozviziva kuti akatama, akanga achitambudzika mwana wevanhu nekuda kwenyaya idzi dzerevolution iyoyi. Asi izvozvi mukamubvunza ipapapa unotogona kutonzwa revolution, DJ Holly achitokutaurirai kuti no, inini handisi kunetserwa nyaya yekuti vageza kana kuti chii. Even kana DJ Holly munotombomunzwa ano achitaura achiti inini mudharageza pane pandisiri kumunzwisisa pakuti zvakati nepakuti this nepakuti that, handitika. But DJ Holly ari tonetswawo futi, ada kutosungirwa revolution iyoyi yavageza iyoyi. But sometimes anotombowanawo pamwe panotombotaura kuti no, I'm blaming this and that, apa hapasi kunyatsokufamba zvakanaka apa kumadhara aya. Unotomunzwa DJ Holly achitaura maanalysis ake, handitika. But urutonzwa zvitonzi ari kutotsvagwa, izvi zvakapotsa abatwa, handiti. Izvozvi tina Job Scaler ndakataura ndikati nini ZANU-PF hairegerere munhu. Job Scaler wese avavo ndaivataura nesana Job Scaler panguva yese. You still remember my speech angu ndichitaura kuti Job Scaler ari panguva yakaoma chichi. Izvozvi zvichitarisai muone tiri kutaura kuti asungwa, handitika. Alright, okay, Job Scaler asungirwa revolution here, nekuti Job Scaler haana kumbobvira akambotaura nezverevolution iyi, haana kumbobvira akamboparticipata murevolution. Okay, Job Scaler uyo asungirwa vageza here. Vageza vacho vamuri kutaura vambori aniko murevolution? Vageza is not a leader of this revolution, kwete. Vageza mukavaita leader musazovarambidza kuenda pachigaro, musazovarambidza kuita president kana revolution yabudirira. Ngatiti lesei revolution yobva yatonzi zveshuwa revolution yatobudirira zvairi kuita, tiri kuda kungotaura for an example, just for an example chete. Tichingoti revolution yatonzi ine zvayato, ine madevelopments ayatoita. Munoda here mimi kuti vageza vakutungamirire imi muchivati munhu weZANU-PF hatidi kana kunzwa nezvake? Ndiroda kukubvunza imimi muri kutaura panapa. Chero mukataura zvakaita sei, inini ndiri intelligent kukupfurai, hameno kuti kangani kanopetwa kangani, nekuti zvimwe zvinhu zvamunoita munotaura zvinhu zvinobva kwazviri kuenda zvichienda kwazviri kubva. Handiti muri kupaona manje. Vageza munowati muZANU-PF,
Vageza munotovataurira kuti hamutombodi kana kutombovaona vari pane chimwe chinhu chiri pamaererano nekutungamirira vanhu munyika yeZimbabwe. Handitika nekuti muzanu PF. Handitika muri kungotaura imimi chete ngoti nyika ikangosununguka vanhu mune maleaders enyu amunoziva amunoda kuzoti muzotsvaga kuti vakwanise kunge vari panzvimbo. Handitika ndosaka Vageza vakataura vachiti no, imimi kana maona kuti makadaro chimirai ndichikuratidzai kuti nini ndiri munhu anoda rusununguko rwevanhu uye ndine rudo nevanhu. Handitika zvamunoda zvido zvenyu imimi kunyanya, asi chandava kutaurirai chete ndechongoti koma madiko kuti tiite zverevolution. Vana veZimbabwe tibatane tese, tokubatana tese imimi wacho nesu isusu vacho tokuudzai zvekuita, asi kubatana uku munofanirwa kubatana mese pachezvenyu kuitira kuti pasazove nevamwe vanhu vanenge vari targeted. Hazvisiri zvere zvavakataura, asi isusu manje takazoita revolution yacho nenzira dzedu dzatinoda isusu chete. Ipapo ngatisarambe kuti isusu murevolution umu tiri kuita zvinhu nenzira dzedu dzatinoda isusu vana veZimbabwe. Tinoregererana, tinotukana, tinorambirana, tinopanana mazita, tichiita sei. As a result, taakutambudzika manje, taakutanga kuti Vageza mutungamiriri werevolution, president werevolution, ndiye asungisa vanhu, ndiye azoita kuti vanhu vasangane zvavasangana nazvo. Ndizvo here vana veZimbabwe? Inini handisi kunyatso kuzvinzwisisa. Dzokai panapa mundipindure futi, nekuti ndine mibvunzo yakawandisa isingapindurwe panapa. Ndinoda ivo vari kupopota ivo vari kuma-comment section ivavo vanyatso kundipindura zvakanaka. Munyatso kudzokorodza kuteerera audio yangu iyoyi muchinyatso kuinzwisisa pamibvunzo yese nezvandoda kuedza kupindurwa. Mozonyatso kuya muchindipindurawo zvakanaka. Hatisi kuda kuti tirwisane. Mundikorektewo kuti ndikwanisewo kuva in a same page nemimimi. I want to be on a same page nemimimi. Tifambidzane. Ndoda kutoti nditoyawo kwamuri. Handitika nditoyawo kwamuri ndione maonero amuri kuita, tive ne-one vision, ndivewo nevision yamuinayo imimi muri kupopota imimi. Ndinyatso kunzwisa kuti no, vamwe vangu ava vari kutaura handiti ndimi wegeneration yangu here imimi. Handitika hamufanirwi kundisiya ndichirasika bhozi mukava nevamwe vanhu vakarasika munyika yeZimbabwe umu. Vachakutambudzai. Saka kana ini ndiri ndakarasika inini ndichakunetsai zvimwe zvisingaite. Hazvina zvazvinobatsira kuti ini ndikunetsei, nekuti kuchazova nevamwe vanhu vanotonditsigirawo mukurasika ikoko. Saka kana paine zvamunofanirwa kuti mundikorekte, uyai panapa mundikorekte, munyatsotaura kuti no comrade, nyaya yakamira yakadai. Nekuti ndo patoda kuti tinyatso kunzwisisa. Inini handisi kuda kudefenda munhu, asi ndoda kunyatso kutaura, bhozi tinofanirwa kuti titaure pari kuramba zvinhu, nepari kuiti, nepari kufamba zvinhu, nepari kumira zvinhu, nepazviri kufamba nepazviri kumira. Tinofanirwa kuti tinyatso kupa buditsa pachena, so kuti zvinhu zvedu zviri kufira apa, zviri kufamba apa, zvinhu zvedu zviri kufira apa, zviri kufamba apa chete. Ndapedza, handisi kuda kuti nditaure zvinhu zvakawandisa ipo papa. Mongondipindurawo ndinyatso kunzwisisa kuti ari kunzi wacho ndiye president werevolution ndiye aniko akazokonzesa vanhu, nekuti inini panapa daungodzokorodza chete izwi rangu rimwe chete rekuti inini panapa nhasi mukanzwa kuti ndine zvandasangana nazvo nekuda kwezvandinoya ndichita panapa. Ndinenge ndasangana nazvo nekuda kwekuzvimirira kwandiri kuita ndichiti ndiri kuda kusunungura nyika. Handiti muri kupaona zvekuti iwewe hauna kuda kusunungura nyika, iwewe hauna kuda kupinda muaction, iwewe hauna kuda kuparticipata mune chimwe chinhu, ndosaka uri safe. Hazvikupe iwewe nhingirikini yekuti ukwanise kuuya panapa uchitaura kuti vanhu vasungiswa nekuda iwewe hauna kusungwa nekuda kwekuti hauna zvawakaita. Iwewe hauna kusangana neanything chavakasangana nacho nekuda kwekuti hauna kuda kuparticipata. That is simple chete, ndo zvinhu zvingoripo chete. Handitika vamwe hamuna zvamuri kusangana nazvo, hamuna maproblems amuri kusangana nawo, hamuna machallenges. Ko unogosangana nechallenge ipiko kana wakanyarara? Ko unogosangana nechallenge ipiko kana usiri active samadzibaba eshanduko? Handiti mazvoona manje. Saka haukwanisi kuti utaure kuti madzibaba eshanduko wase vazosangana nekuda kwechi kana kuti nechi. Hatitaure tichidaro. Iwo kana uchida kuona kuti madzibaba eshanduko kana kuti mamwe mawo veterans nevamwe vanhu vaiparticipata musi wedemonstration vakasangana neproblem yavakasangana nayo nekuda kwei, iwo tangawo kuparticipata uone kuti chii chinokonzeresa. Usina zita remunhu, usingatauri nezvavageza kana kuti ani. Aiwa, ingopinda murevolution chete uchingotaura nyaya yongoti ndoda kuti nyika isunungurwe, tione kuti haubatwe here hausungwe here, zvisina zita ravageza. Nekuti zviri kutotaura nezvana Job Scala chaicho vakatosungwa.
hazvina kana zita ravageza mukati. Handiti muri kupaona. Nyaya yekuda kusunungura nyika nenyaya yekuda kuti nyika igadziriswe ndo nyaya iri kuita kuti vanhu vasangane nemasituation nemachallenges akafanana nevari kusangana nawo chete, kwete zvekuti vageza kana utani haiwa. Ngatiregedzei kuda kutaura nyaya tichingobhendesa. Seiko muchingotwista nyaya vanhu vemuZimbabwe, muchingobhendesa kana kuti pakaitika chimwe chinhu munoda kutsvaka kuti pave pave nesaidi kana nasamuwani wekutakudza mablames echinenge chaitika. Chii chinombodaro ko kumbonyatsobvuma chinhu sezvachiri kuti izvi zvinhu izvi zvatoitika, nekuti ndo zvinhu zvazvito, ndo nature yekuva mupolitics, ndo nature yepolitics yemuZimbabwe yekutoti ukangotaura chetongoti akomana zvinhu zviri kunetsa, vakomana toda kuti tisunungurwa, vakomana ngatiedzeyo kudai, so vakomana president ungaambotinzwo, zvinongokusungisa zvekuti revolution haisi revolution, unongosungwa. Hapana munhu akambobvira ari safe pakuda kusunungura nyika yeZimbabwe. Hapana munhu akambobvira ari safe pakuda kusunungura nyika yeZimbabwe. Munhu wese ari kutaura, munhu wese ari kuita zvaari kuita, anotongosungwa, akangowanikidzwa chete kana kuti akangowanirwa mukana, ari kungobatwa, ari kungosangana nezvaanosangana nazvo, anoabhudaktwa, anorohwa, anopondwa, anourayiwa, anonwiswa poison, anoitwa zvese panyaya yekuda kungosunungura Zimbabwe chete. Ndiri kunyepa here nai vana veZimbabwe? Kuluendi ndiri kunyeba here kana newewo? Ndiri kunyeba here? Ndakanzwa zvangu kunyaya yevision uko kuchitaurwa. Mukomana anga akatochaja zvake achitotaura, tikati ndichazwana hangu nguva yekuti ndizotaura. Asi ndangoti ndingouya ndichizongoti dzokai nenyaya dzenyu, munyatsokutaura nyaya, tinyatsokuzvinzwisisa kuti ko zvakazotanga rini, vageza ndo vazotanga nhasi kungotaura kwavakangoita ngoti vanhu itai revolution. Isusu tisi takaita revolution, isusu vana veZimbabwe tisi takaita revolution, tikakurudzirana vaida kuva maactivist, vakaita maactivist mamwe akatosungwa maactivist. Handiti muri kupaona. Vageza mutauri is a spokesperson wemawo veterans akauya neidea yekuti vana veZimbabwe ngavaite izvi, tibatane navo, vazvisunungurire nyika yavo. Kana vazvisunungurira nyika yavo, vachaisa vatungamiriri vavanoda, nekuti ivo ndo vanenge vaine power, nekuti nyika ndiyo power. Handitika vakaedza kuti motivata vageza, vachitonyatsotaura, vachitaura, vachiyambira president, vachiti president zvinhu zvauri kuita izvika izvi simba revanhu uchariona. Havana kuzvitaura here? Vakazvitaura vachitarisirawo kuti vanhu vacharatidza kubatana kwavo, then vanhu unleasha simba ravo rekubatana kwavo. Takazviita here? Hatina kuzviita. Ndo zvazongoita kuti tive nemari dzavo dzatinawo, takuenda futi kusikonoblema vanhu. Handiti muri kupaona? Haina here kuwaridzwa misika umo? Vanhu havana kuvhura here manhingirikini? Vanhu havana kuignora here? Vachitoignora vanhu vanga vatobva kure kumaoutskirts kuuya kusikuti no, vanhu ngatimbopindawo mustreet nhasi timboona kuti tingaite sei. Vanhu vakaignora, wemulocal chaivo vakaignora mahararo. Havana kuignora. Zvandinozotaura kuti vamwe vakabva kuSouth Africa makilometers mangani kuenda kusikonoita demonstration, no reaction yakamboitwawo nevanhu vemulocal. Handitika. Saka zvinongorongoti isusu vana veZimbabwe tinongoziva side redu ratiri kuda. Ndosaka muri kungoona izvizvi yanguwo chakati for ED, chichi for ED, izvi zvakanga kwani yakunzi top soup for ED. Hakuliendi, usafungidzira tinofeila. Inogona kusafeila, muchatoona vanhu ivavo vachitonzi no, tipei vanhu ivavo tivashandise pane zvakati top soup for ED. Chasara kuti mukadzi wangu for ED, vana vangu for ED. Ndo zvatosara muvanhu vemuZimbabwe, ndo zvamunogona. Ugwara kachete unhu kungoshanda. Ko pari kushandeiko? Bvumai chete ngoti udofo neugwara ndo hwatakangozara nawo chete. Finish and clear. Kwete zvakuda kumboda kuswera muda kuita basa rekupopota muchida kunyebedzera kuita kunge makangwara kana kuti mune shungu panapi. Hasha dzamuri kuita idzi muri kutoitira vanhu vari wrong. Izvi zvimangoti zvese for ED. Chasara ngoti mukadzi wangu for ED. Tanzwa rimwe rauti mukadzi wangu for ED. Mwana wangu for ED papa. Ndo zvamunogona izvozvo. Chipopotera vanhu vanenge vachida kutraya kuda kuuyawo nemaideas ekuti tiite seiko kuti tichinje zvinhu zvi. Hanti nyaya irimo nje, inyaya yekuti munyika muvewo nechange.
vageza vamunopopotera nhasi havasiriwo here vakatombotaura vachitoti havana havana kumbotaura here nezvemaningiririkini enyu aya nezvemaelection amunotaura amunogara muchingotaura akabiwa munofunga kuti havazvizivi even kana mukuru wechamisa chaichaiwo kubirwa maelection chaichai anotozviziva kuti vageza vakatozvitaura kuti maelection anga akabiwa mumwe munhu wemuZANU PF ari kutoadhimita umbavha hwakatoitwa nenhingirikini nebato hwekuba maelection bato reZANU PF rakaba maelection zvamunoziva imimi vakanga vakabamurwa chaizvo left right and center vakadamburwa naye mukomana but munongoziva zvinhu zvakaitika handitika ugwara hwenyiwo ndo akakonzeresa kuti mamwe mazi benzi ari imomo vari kutera chabangumo varimo mupariamendi umo vachisiya mutungamiriri wavo achitaura kuti hazvichaita izvi hamuchagarike mupariamendi umo nhasi vari kuitei imomo mupariamendi inyaya yenyu vanhu vemuZimbabwe munoita politics yedumbu pfumai chete imimi neugwara ndo zvinhu zvamunogona politics yenyu ndeyedumbu neugwara nekuda kutsvaka kuda kusungirira mablames nekuda kunyepedzera kuda kuita tuhasha kuda kunyepedzera kuzviita turume pasina urume wamunenge muchida kuedza kuratidza chete ngatisade kuda kumbonyepedzera kuda kublema mumwe munhu mungada kuzviita varume vanoda kufanana nabombshell here imimi nhasi imimi munoda kutaura murume akaita sabombshell muchamuwana kupi wamakaregedza kuteera wamuri kungoramba muchingoningirikina muchingo rejecta maningirikini ese ari kuuya nawo muchamuwana kupi ngatingoramba tichingorejecta zviri kutaurwa nakomanda Geza tione kuti tichazoita sei tione kuti tichazosvika kupi kana tichingoramba tiri kungoramba ngatingobvuma chete kungoti tiri kuramba tiri kutya ko kungotaura kuti tiri kutya tineiko ngatingoti tiri kutya kutya kokunochinja here